Wakomana ndikudeclare mna kuramba chingo magilasi jeko toda kupinda nepositive vibe saka kuti nyepa dzinouya iwe ningogara kwaita warm up kudhara handitika saka inini warm up yangu ndinoiwana pamusic apa handimaona ndo wakubuda shavi ndo wemanyukunyuku ndo wakuite kuda kubuda shavi kana ndikariza music handitika right guys maswera sema mukasema nelu salivona ni Dumela ninjani madekwa na abudhi muri sei guys loveness marume uri sei handitika baba shameni siyazi pano atina kumira tipine baba timbo kuti mbijana baba shameni pano amuna kukokwa munondiona muri kupi. It seems as if kana mtindona ndiri pa live every day imi munenge muri pa live saka muna nyaya anditika nyararai chimboenda imuita zvemuri yenyu mosi yaisuma singuru togara pa live naika because amuna nyaya munondiona muri pai muri mumwene munenge muri pai pa munondiona kuti ndiri pa live munenge muri pai nokuti kana musipo pa live amundioni saka takangofanana nzvadzi sit down relax and enjoy the show or else waya mobaya exit button naika zvamunenge muri kunzi baba ningi kutadza kuti muri baba handitika chibehavha yewo kasa baba muri kubehavha akasi chikomana chakanyogwa patoilet padore toilet naika eheka guys tati timbosvika nhasi hatisikuda kunyanya kutanga kutaura zvakawanda sozvitaura kumasure nokuti ava varidzi venyaya varoda kufamba nezvavari kuita zvakasiyana-siyana saka tozopa zvimwe zvimafeedback kumasure handitika tingopinda munyaya yavo straight imake it or break it but guys let's try by all means kuti tibatsire vanenge vauya vari two parties dzakadai. We have two sisters here, right? We have two sisters here handitika vanenge vari kuda kuti I would be very very hurt kuti vauya pano handitika and then vodzokera vatopata vene hatred wese vauya pano toda kuti vadzokere vachifarana mangwana vagone kusangana mangwana vagone kufambirana mangwana isusu basa redu hatisipo pakuputsa basa redu tiri pakubatanidza handitika saka ndiri kuti inini guys ngatizamei by all means kuve very very sensitive macomments edu even pamunoona kuti apa pane mhosva apa pakutaura kwacho mafeelings enyu kana pfungwa dzenyu ngatitiraye kuseva kunonzi kuti kusefa handimaona kusefa kuitira kuti kana vozitevedza macomments vasazonyanya kubatikana handiti vasazonyanya kubatikana kuti takanga takupuriwa macomments handimasviona right so inyaya two dzevanhu two vakasiyana saka regai tione kuti right do tingoti panyaya straight because umwe anenge achida kuti afambe nenguva ichipo handitika right ndisi pamunonzwa pamunonyatsonzwa alright mirai tichimbobata mumwe wacho tichimirira mumwe wacho because anga achitotaurawo nyaya kuti maybe murume anogona kunge adelay ndeimwe party because yatiine zvayanga ichiita saka captain hanzi kuri kuna here hello mushe waswera sei right ndikutiraya kubata munin'ina wako ndandambomudza ndikufana izvo zvimemanja because ndiwo wanga kuti nditetana ndandatoti since uri kuita zvauri kuita rega ndikupe nguva but ndazoona iye apindura ndikati iwe wakapindura ndikachirega tichingozviita zvipere hello munin'ina ndaswera waswera sei munin'ina right hatisi kuda kuwaste time because mese mune zvinhu zvamuri kuita zvakati vasikana
ngatoda kuti tiite sevanhu vakuru handitika muri vana yes but toda kuti titaure nyaya iyi sevanhu vakuru totanga newe mukuru anove ndiwe wakataura nyaya iyo kwaya nenyaya kwandiri chii chiri kunetsa nhai mainini hello tamirira kuti imimi semunhu akatanga kuuya nenyaya yawo ndivi mukuru topa imi respect nyaya ndeyei handizive kuti munina wangu hangu ndakamutadzirei kozi atiwirirani ndinongoti kana ndikaita problem ka ndikamuudza hashowe kunge pane zvaanzwa ona sevava pandine ishu yandinayo yaya ndakakudza yambuya vangu nyaya akainzwa anambobvira ati naisisiko nyaya dzandiri kunzwa dziri kufamba sei kana kuti abvunzewo kuti ichokwadi here chandiri kunzwa haana kana mbobvira andibvunza akangonyarara kangoisezisezinomawo okay saka ndati ndiyo kwamuri ndibvunze kuti pamwe ndinogona ndine zvandei ndakamutadzirawo zvaasingakwanise kundiuza hello uri kude ndofunga rimboita chi alright so iwewe pane nemunin'ina wako hamunambovhera matukana here kana kuitirana makuwa or something hapana zvimwe zvakamboitika handizive pamweye ndiyangatotoro kuti sisi musi wakati wakadai makataura zvakati kozi munhu unogona kutadza usingazoti watotadzira munhu alright saka pane nyaya yawakandisendera uchiti munin'ina akonana nemwana wako iwewe vakatumirana mameseji handiti iwewe watumigwa mwana ako atukana namai vake namainini vake mameseji waforwardirwa namainini kuti ndo zviri kuita mwana what did you do kati what did you say kune munin'ina wako kutadza kuti uruda kuzama kugadzisa munin'ina wako nemwana wako ndimaini mwana kava inini zvandakaita paakandiudza ka ndakangoti zvoni awadikuita kumufonera handiti iyabatanzi zvoni handina airtime kandati handinoigona kukusendera airtime mofonerana munyetsete sei motaurirana mopedzira handimazvona avhati zvoni aregedzai henyu ini ndangokudze chitoti muzoni ndo zvaita mwana wenyu kana ine problem neni ngauye kumba kwangu mazvona alright no problem okay kana zvanetsa muite sei mublog tingomubloka nyaya yacho isese sei isanesi ndozvandakabva ndamuita zvandanyarara ndabva ndasvikakumba ndobva ndabvunza mwana ko chii chiri kuitika akabva andirambira zvanzina ndabva ndaita handina kana namba dzavo hechichi ndobva ndadzokera kumunin'ina ndabva ndati wadi kuto sei wandisendera zvaaita sei zvaaita zvacho ndobva andisendera ndobva ndamuti ona zvanga uchinyora izvi ndobva angoti anisori ndobva anyarara chibva ndangonyarara alright but nyaya iri kunyanyonyatsondirwadza zisimelisa inyaya yakaitika izvizvi kuti munhu akangoinzwa kutoinzwa akatoinzwa akangonyarara anambobvira akati naisisi nyaya ndanzwa zviri kufamba sei mukona alright ndakabva ndangonyarara ndikati rega ndinyarara okay alright rega itinzwe kuna mainini kuti chingave chichi kuitika right munin'ina sisi wako wavanzwa handiti munin'ina mwana ari kuita noise nyangwe ndisati sitonyatsonzwa because mwana ari kuita noise side kwako iwe nyaya wakainzwa but wakati haungapindire nyaya iyi because munhu ari kutaurwa unowirirana naye towirirana plus imwe nyaya yakaita kuti ndikapindire inyaya yekuti vakambobuda mashoko okay ndakambotorera nabankuru here saka ndakangoti let me stay out of nyaya idzodzo because nyamwe ndikada kupindira inini handina proof yandinayo kuti zvichokwadi zviri kuitika here or hazvisi kuitika ndakangoti rega ndibude kunyaya dzevana ndikotipindira ndimupukunze plus after that vanga vandizoti vada kundiona ndivana kuti inofuka ndakanda kuti ndiri kubazi
ndatongonyarara so panyaya dzakaitika idzodzo amsure akataura nevanhu vakawanda vakaudza nyaya or vakaudza munhu wane rakazoudza vanhu vakawanda. Alright. Pakati penyu mina ndibobvunza mnin'ina pakati penyu mimi pane mumwe here pane kana kuti munoteedzana? Pane mumwe iwo ndevechitiri ndovechitiri. Uyo ndowechitiri wechitiri. Alright. Right. Saka ndobva zvadiendererako mberi. Ndobva ndabvunza pane vamwe maini vari kuno ndavati nyaya dziri kuitika idzi mungozvionawo sei because things like mini ndinda pakati ava ndisisi vangu ava ndimbuya vangu ofichina mbuya tiri close dzimwe tingati nditanga kuya kucapital ngemunhu andakatanga kuirana naye saka nyaya yemuri kuiona sei madii matipovhurwa group kana kuti mouya mogara ndinana amai otongachi nyaya because ini ndenda kuda pakati uyu ndinourana naye uyu ndinourana naye saka kuti dzipindure nyaya dzachona dzakaidakunei kuti ndisi kumba uyu nauyu vasingataurani inini ngachi napakati ndopawakabva oti ndakafendwa kuna mainini yekuti ndamutauye kumba kwangu iye asarudza kuburukira kumba kwake waya asina zouya chichi saka iwo nambuya vacho ngavatore murume wacho inini handina basa naye wati ndakadangoti pakanaka handinada togararirawo ndakadaro but most of the time vanotaura nevanotaura navo vanhu vacho vanongo vachikara ndinoto amene zvamari pamazvinzwa ikoko ungadziterero ikoko iminiwo pamazvinzwa pazvataurwa mapindiro okuti saka toinyaya saka ini ndongozviyanawo nchingotio amene ikoko. Alright. Saka mai sisi vakuru pane nyaya yataurwa nemuning'ina pana pekuti makambobudisa shoko pakambobuda shoko rokunzi muning'ina iyeyo ari pafoni akambodanana nabankuru. Saka muning'ina ari kuti ini ndakatya kuti imimi ndipindure nyaya dzenyu because ndakatombobuditswa shoko rokundodana nabankuru ava handimaona vava kunzi nhasi vadanana nambuya ava. Saka apana handasingazivi kuti nyaya iyi ndeyechokwadi kana ndeyekunyepa saka ndaizopindura sei because ini ndakambonzi ndodananawo nabankuru handimaona. Saka mainini vakadana nemurume wenyu here? Munhu akadanana nababa akatoenda kuzimbabwe ende iye nyaya dzacho anotodziziva akatoenda kuzimbabwe munhu iyeye akataurwa ipapo akatoenda kuzimbabwe saka iye handiziva hangu kuti akataurwa nani handizviziva hangu kuti akataurwa nani. Alright. Munhu watakatotaura naye ende musi wachona zvakatoitika ndakatourara kumba kwake mukuona SIS MELLY ndotomudza kuti ndidzo nyaya dzaita sei dzaitika murume wake chaiye akatondiudza akati munozoti sigulezi vanhu vaivai vazonyandurana ndavaona vachitukana kupaklens uko ndokwanga vachitukana vachisaudhana ikoko ndikati ameni ini handiti sei ini nhangu ndabuda munyaya dzacho saka iye kana akazotaurwa handizi hangu kuti akataurwa nani akuzviona okuti nyaya iyi SIS MELLY munhu akauya achindiudza handina kuudzwa ndiri ndega ndakaudzwa ndinana mainini avo kana varivo vari kuzofambisa havo kuvanhu ndivo havo vari kufambisa kuvanhu mazvona but ine munhu wandakaudza ndimainini 1 hanzvadzi yasekuru ava vari vane mukadzi ari mudariro ndo vandakaudza chete ivavo ndikati mama ndonyaya iri kuno ini ndafunga kuti pachagarwa dare kuti inini ndiburitse prufu yandinayo kozi mbuya ava ndakatombovasendera meseji zvamuri kuita nemurume wangu handisi kuita sei handisi kuzvifarira ndakatombovasendera mameseji before nyaya dzese idzazobuda mazona ndakati handisi kuzvifarira zvamuri kuita sei zvamuri kuita mazona. Okay, right. Mainini regai ndidzoke kwamuri imimi. Mainini pana mbuya ava pana sisi venyu paka imi muri pakati. Anditi paita mainini paita mbuya muri pakati ndoda kubvunza imi mainini kama uina mbuya uri pai? Mbuya ava tirikugongera nawo mukadzi wasekuru mwana hanzvadzi yamama. Mukadzi wasekuru mwana hanzvadzi yamama. Right. Saka pachiita nyaya dzakadai so mai Steven imbotirai kunyaradza mwana ari padhuze nemouthpiece yefoni saka totonzwa noise yemwana. Right. Saka imimi paita imimi pakati paita mbuya paita sisi venyu apa handiziviwo manje kuti imimi mungaiona sei apa nyaya dziri kubuda dzekunzi mbuya chero dai muchivada sei but pane nyaya dziri kubuda dzekuti mbuya vari kuganga nemurume wasisi venyu
handizi kuti is it a good idea kuti mimi muchinomira neuyu wamuri kuti ndinonyanya kuirana naye stereke kudarika mwana weropa renyu chairo chairo ramakazvarwa naro. ndizakati pari kunetsa because ndini ndatowo pakati ofisi handina proof yandinaye andingati zvechokwadi zvifuiti like panyaya yandataura kuti hanzi bango uri kuita sei ivo mbune pachavo vakataura kuti tirengaade kunyora ndini kana kunzi kutaura nei even vakauya pane paamba kashoma kunamba vapinde vanomira padhoo vakauya nyange vachitengesa muriwo vanomira padhoo mbapinda taura ndikangonzwikwa chete kuti ndasvika pamba penyu ndapinda mbaneni kana vachitowandotaura kuti magura ndauya nawo ndasisei ndikubva ndada mari ipapo huku dzandauya nadzo ndezasisei ndikubva ndada mari ipapo pindai mugare pasi munomumba momodhingi mete avatombodeka nyange parodhi kuti handiri ndinaziko ndatoendekazoti mini ari kureva ndiani zvakatotaura kuti handizoramba uchitaura navo unoramba uchivafonera pakudii munotozivana ndikangoti its fine. Saka bankuru ndo vakakuudza iwo kuti hanzi nasisi venyu ndinodanana nemi ndisasvike pamba penyu tichaonekwe nemi plus nemuvanhuwo vanhu vanotaura. Alright, iwe how well do you trust bankuru wako kuti vakazvitaura izvi kuti sisi vako vakazvitaura izvi unotrasta bankuru zvekudaro kudarika sisi vako? Opita hasiro wega munhu akazvitaura. Okay, pane vamwe vakazvitaurawo futi. Right. Sisi vahombe poita nyaya yemwana handitika taita takuda kupinda panyaya yemwana tingotaura nyaya yacho ka1 yese mainini nyaya yemwana zvakafamba sei makatukirwe nemwana hanzi chii? Handitombozivo nyaya yacho ndakangoengerisa ndikanasingakanganisa akangotanga kupinda mastika ndamuisira voisinoti ngata iwe asi uri kurasika nhamba here wainkuramba uchienda chi mastika avaramba futi achisenda futi ekutange ndezvekwasizvo ndopanamusinaiwe kukanaka here abati this one is saying what ndabva ndatomita iwe kana uine nyaya ichi uyakumba ndipo pakabva ndibhuloka ndabva ndatarega ndiudzoti isi kuti ndizvo zvaita mwana kwakanaka here ivo vabva vati ndokutengera ATM kana ndapinda kutochi papo ndatarigara ndakangoti ndozoi kuti ndozvaita wati kana neunokwanisa kubhuloka kana ndangoti anangosiyana nazvo. I think network dzenyu nenyaya yemvura iri kunaya Cape Town uko network imvura iri kunzi iri kunaya ku Cape Town uko rega ndikate ndikufonere futi mainini foni yako yakuti kutaza kuri kunaya or something amen rega ndikufonere futi back. Right, regai ndimufonere futi because foni dzawo dziri kuita noise vese ndisingazoti inoise here iri kutaurwa kunzi iri kumvura yekunaya ku Cape Town or whatever. Let's try to call her back again. Yellow, yeah, I think zvaananiko zvinezvi. Right, saka mwana akangotanga kuisa mastika akatanga kungotuka nyaya haasi hamusi kuziva kuti nyaya ndeyechii ndobva zvadii? Handitombozoti nyaya kana inini ndimubvunza akabva andibhulokawo akasiya aisa tubhuno twatunotiwa kuti fight with you abati I'm watching you everywhere you go abati next time I'll come for you obvaisa tubhuno tonotiwa kuti fight you ndobva ndamuti kwakanaka here ndopa akabva atondibhuloka ndisandambopedza kutaura zvandaida kutaura naye. Right, so but takuda kuti manje tichipinda panyaya yekuti tibatsirane panyaya one chekutanga inini regai ndibve ndatongotaura point yangu because pane vamwe vachada kuzokufonera vachikubatsira iwo sasisini inini I would hate you guys kuti mubve panapa muri zvamuri izvi ndoda kuti mubve panapa muchisekerana muchiwirirana handi whatever chakakanganisika hapana singagadzirisiki handi muri kunzwa chekutanga ndati muzive mese kuti blood is thicker than water
handiti mazviona chero mukasataudzana 20 years mainini nemisisi vakuru but ukanzwa kuti munin'ina wako iyevo mainini ava vatsikwa nemota kuti varwara you are part of it unotomhanya kuti munin'ina wangu iwe ukanzwa sisi vako varohwa kana vatsemuka gumbo kana kuti vadii unotomhanya sisi vangu hapana paungazoti handisi kuenda because pakamboita makuhwa ekuti vakati ndakadana nabankuru ndisina danana navo blood mwoyo wokuzvarwa pamwe chete unotongorema unotongovepo handimona ende mazuva ano vanin'ina ndoda kuudza ichokwadi tava kurarama mazuva ekupedzisira handitika whereby all this hate kana kuti all this makuhwa muvana vemunhu mumwe cheteka is not even necessary denda ndiri ini imimika kubatana kuita bhora 1 kuita munhu 1 handimona kutorwirana hondo handiti waona kurwira hondo dzenyu muri mumwe nemumwe kuti mukanzwa kuti kwadai so munobatsana vana nyamunhu kuita munhu 1 muchinofaita hondo dzomumwe nemumwe handiti akanzwawo sisi kuti varwa nemunin'ina vanotoya vari chipembere kuti hauna right yekurova munin'ina wangu handiti waona maininiwo vakanzwa kuti sisi vari kuvhiringwa motinda kunomira mose apa kuti hauna right yekurova sisi vangu ndozvinoita vana vemunhu 1 handitika so panyaya yekuti unosaidha hakuna mbuya because nambuya hapana proof yawati waona so far ende mbuya magara munowirirana I think munin'ina wangu ndisingadi kuvanzira ipapapaka pane pari wrong mbijana because sisi vako vanofila sei right novakuedza nambuya kana vari kuti vakatombotaura nambuya nenyaya yekudanana chii vane proof yekutaura nemurume kuti mudanana nani nemurume wangu handiti iwe uri kuti handina basa neproof but pachinge pabuda guhwa rinotaura munin'ina wangu inini I think kana sisi vangu inini ndinotomira kana kuti ako wanga wasikadi kupindira maybe waipinda pakati handiona just kuti uzame kugadzirisa ubvunze kuti nai mbuya ko iri kubuda iyi nanhingi ndeipi asiziveika kuti makondisa pakati because ava ndisisi vangu mwana wamai vangu imi muri mbuya makarorwa mukadzi wasekuru fuchi sekuru mangwana wakafuma achiti munhu ngaaende ushamwari wenyu wapera asisi vako always be in your life kusvikira wafa handiona kusvikira maparadzaniswa nerufu so I think somehow ipapapa airtime yangu yapera mufoni 064 airtime yapera because ndikumufonera direct nekuti iye hana data uyu ndachimufonera direct okay right regaitidai so guys 064 895 4837 handika ndikufona direct saka yapera because iye hana data rekufona rekudi kana kuti regai ndikupei namba dzake maybe paite munhu anogona kumisira data handiti ndizvo apamwe hadi kuti namba dzake dzisheyiwe ndo zvinozonetsa handimaona right saka guys kana pane munhu anogona kuisa airtime mu064 because yakadza nokuti ndikuda kuti mutaure navo vana ava kuti vainde vachi same father same mother yes tikuda kuti vainde vachitaurana zvakanaka vachiwirirana handitika handingakwanisi kuti ndiri mberi nokuti pasara one party imwe pati yadonha zvoita kunge tadiita mudonhedzi azozivi kuti airtime yangu yapera oita kunge adonhedzwa neni kuti tisare tichisaidhana sisi ofuchi hazvisirizvo animaona saka musoro bhanguwo ane makuhwa toda kuzama makuhwa dzati musagusaniswa nemakuhwa evanhu guys hapana were angasenda airtime panamba iyi maitawa I think vambosenda airtime but yapera nainditota sabhalansi yacho star 100 0 iyo 00 yapera alright SIS MELLY azvikona kuti ndimuedhere handii namba yiseusi muedhe anobvumeri muedha manje uri kumuedha pai pakolu zvinoita hazviitei pakolu handizivini kozi iri kushowa pekuti rega ndizame kana pachiita ita tuone Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Data ini ndinaro ndichotsa wifi ka but iye haana data. Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Your call has been placed on hold. Please wait. Your call has been placed on hold. Ndisitore number dzake mana uyu nditumire. Hello. Hello, askuya. Aramba aiti. Mire nditire kutsvaga anzi zvinoita zviri kuramba. Mire nditire kutsvaga admin 1. Kana kuti iye yiseusi here. Iseusi. Saka rega ndikukate ndikufonere ikozini ndine maminutes ndokukata ndokuedha imese zvinoita here. Handizivi manje because iye ndiyasina dei anga ane data namukomfondera ku WhatsApp zvaita but haana data remanhingikiri manje remakcalls ku WhatsApp.
zvaita kuti ndikufonera imese muri 2 panguva 1 zvaita zvaigona kutoita izvozvo izvo handichaziva manje pakatopaita sei saka paitiwa sei kwapa mirai ndikutorai kutsvaga cheri kuti ati Monica mchabewa ndepi conference call inoita pa direct call here because this is a direct call haisi whatsapp calling tutodza kumufonera because iye hakwanisa kudayira hana data that's where the problem is alright mira ndokufonera beki ndikatoramba chichiwaste airtime mira ndokubhaza kufona beki zvone ma 3 minutes anditi right todi munhu andikutirai kufonera pana bhasi kubata phone direct call inoita guys direct call inoita here guys inoitwa seiko saka ndobaya papi nepapi ndiva edhevesika 1 panobayiwa papi nepapi aiwa uyu regai ndimufonere direct apa kandamufonera direct ne apa uyu ouya kuwhatsapp call I think ndo zvinotoita but anenge asina udata uyu sei hanzi mushesa foni ipi aiwa pafoni ndiri covered pafoni ndiri covered pai inoda foni to how ina handizvigoni guys zvokuedha vanhu pafoni hanzi ndipei nhamba dzemunin'ina alright mwana wamushona ndokupa sei nhamba dzemunin'ina mwana wamushona ndokupa sei nhamba dzemunin'ina ndinokupa sei nhamba dzemunin'ina yesi rasho mawiri ndoedha sei ndopakuedha pacho ndopanozondinesa zvoti ndinozviedha sei handizogoni zvozvokuedha minaitoni ndozoedha sei alright ndikufona kana ndafona ndozoedha papi minaitoni shoyo option yacho iri papi guys option iri papi aiwa guys zvekuti pasausi inini maminutes ndinawo ndosaka ndiri kufonera sisava but kune imwe foni yevodacom iyi hatina zvemaminutes efree ani muri kunzwisisa muri kupanzwisisa here pafoni ishi yevodacom hakuna zvemaminutes efree iyi maminutes inayo maminutes but ndoenda ndichifonera chisisi ndandakawafonerawo direct because ine mafree call mafree minutes but pane iyi yevodacom yandichifonera munin'ina ndo isina mafree minutes ndoenda ndichifona neairtime direct ndoyapera direct airtime yachona right pane ari kufona miratoni hello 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 muri sei mainini ndimusiri kunzwisisa muri kunzwa hello ndimi musiri kunzwisisa inini mabhandles eselc ndinawo zvese neairtime yacho yeselc ndinayo
saka pafone SIS ndo yandafonera sisi ndaichitotaura navo direct because ndine mabhanduru neairtime yacho. Asi munin'ina manje phone yandiri kushandisa inini kune pane imwe phone because ndine mafoni 2 andiri kushandisa right now ndeye Vodacom. Saka hatina ma free minutes ku Vodacom. Saka ndaichomufonera direct neairtime yabva yapera. Asi SIS aiwa ndinawo ndopandadonedza sisi ndogona kutovafonera back but ndiri kuda kuti munin'ina pane imwe phone sisi pane imwe phone. Aiwa SIS ndinoishandisa pane nhamba ndandifonera sisi apa ndinawo I think ndine about 1000 free minutes. Alright. Dzemunin'ina ramba mira ukatodaro unenge watogona ramba wakadzibata ndikupe anenge akupiri mudhuse mune vanhu vanozotora nhamba dzemwana vakasina kumufonera anditika uri kunzwa chiita saizvozvo. Alright, sharp. Okay. Right. At least gaya achisigwa aisigwe ningirikiri aisigwe maushushu aisigwe mabhandus acho. Kwaenda kunzwa inema andiwa kuti chi dei wainzwa hamuna chamanzwa wanimona angu wauyu 062 ameno 41 pesira aina aiwa hamuna chamanzwa. Right. Hapana chamanzwa musanyembe mangonzwawo mamwe ma 062 but yese namba hamuna. Tikana madzinzo nyorai tione kana madzinzwa. Right, mirai timirire ari kuya. Right. Gaitinzwe. Right. Anzi 341 aiwa hapana 341 unonyeba Fiona hapana 341 unonyeba 341 unonyeba hapana 341 panongori na 1 pana 41 but 3 hapana 060 yekutanga mainzwa dzinyore hitha dzinyore dzese nyora dzese dzakadaro tione nyora dzose. Hello. Yaita yani? Hello. Yaita ere yake phone. Pane munhu ari kumubatsira kuti aimuisire airtime. Ndisati ndaziva kuti yatoita kana kuti pane munhu ari kumuisira airtime. Una nhamba dzakashota idzo. Dzakandwapo naFaith. Right. Saka ndichatongotsvaga imwe foni ndoisa zvirimwe line reSIS toita maline 2 SIS because SIS yakachipa nai. SIS is very cheap. Saka ndichatsvaga rimwe line rechi2 ndoisa futi rimwe foni yechi2 ndoisa futi line reSIS kuti dziite 2 maline SIS. Right. Hello. Andiziye manje imimi uchitomu ndakupa ingi chifona imubvunza. Mfonere mubvunze. Alright, mirai ndibvunze. Thank you mai maponga. Mirai ndibvunze para mai maponga vatu vaisa airtime mirai ndibvunze. Alright, sharp.
Phone yenyu noise mai nikikiri mai mwana. Yangu inini? Eh. Saka mai nikikiri mai uya avana kuisa avana mai vaisa 100 aina kupinda iri kuti recharge your phone. That means aina kupinda kuside kwangu. Aisati yapinda baby. Alright, mira nechekure. Aisati yapinda ya mai maponga. I think aisati yapinda ya mai maponga. Aisati yapinda iri kuramba kufona. Iri kuramba kufona aisati yapinda. Let's hope mna kuisa pa wrong number. Aisati yapinda. Ndikaendi kukati ndikukubhaza imugofona. Hanzi ndasenda nesendi 2. Aisati yapinda, aisati yasvika kunoku. Aisati yasvika kunoku miraitoni. Hello auntie. Hello, SIS MELLY, can I make an appeal? Okay. Tikukumbirisa wa madari, especially vari ku South Africa. Ekitaiwo airtime ingoisai anytime. Tisadistebheke nepalife sezvatiri kuita. South Africa tinokukumbiraiwo my airtime. South Africa, vanhu vari South Africa, please. We are pleading with you as admins. Okumbirawo tisadistebheka nepamalife. Thank you. Amen. Thank you. Right. Hanzi my airtime kachinji pota mchikanda my airtime. I think incheda zvinhu zviri easy. Hanzi still saying pending. Inoita soon. Alright. Saka ndikaitimirire iite. I think chinowanzokuitika ndechekuti ndichatongotsvaga ime phone ndoisa line racho reSouth because ma-South Africans ari kutaugana handiselina kuti ma-South Africans isaima airtime ihondo yemajeremani. Ihondo yemajeremani ma-South Africans ihondo ihondo yemajeremani. Hanzi nakwini hoi aiwa kwini unogona kuisa zvake but vazhinji guys munongovazivawo munongozivawo zveSouth Africawo ihondo yemajeremani vazhinji vacho. Saka ndosaka nchigara ndakazvisira hangu airtime ndowanzongoisa airtime but inongozopera anongosati inongozopera sezvandokuita ndamufonerawo direct but yapera antika yapera ndamufonera direct ka yaperawo. Saka rikaiti ningirira ihondo yemajeremani kuSA vanenge vane shungu wasi zvinhu zvacho zvine zvakadzvanya. Vazhinji vari kuSouth Africa vamunoona mahouse girl vanoshanda mudzimba ndivana madhumbi animaona ndivana driver vezvikorobho anditiona vazhinji vacho anditika iwe Robson watenga apasi pamukoma masimba panapa inda kwasikwa masimba uko ubve pano usaya kuzotaurira zvinhu zvana masimba panapa apasi pa page masimba. If he was on my case ndai munokomenda ikoko mupedza ikoko komubvumirana ikoko pakupenga kwenyu muriga kutigira nyaya dzekwa masimba panapa. Unofunga kuti chine nguva yekuteerera zvitogona masimba isu? Hatina nguva yekuteerera zvitogona masimba isu matombo muoni kana kumunzwa because takatomublockera for a reason izvozvo zvokuti akamera chimunhu pamuromo anenge achingotaura zvaanoda pamunhu. Saka indai muno teerera ikoko munzwe ikoko mukomenta ikoko mosiya ikoko isitenge tisiko. Right. Munhu womurume sho wanga toyane makuwa kuti kwai masimba was on your case. Munhu womurume haunyari. Ndinomuudza kuti kwai nasimeni ndichiripo ndakamira. Ndiripo ndiriti saka kuti talk yako is cheaper haina zvainondiita unongotaura svika waneta uchaneta ugodambuka mazino asara mashoma iwayo. Ndamunomuudza ndo zvandataura. Right. Caller hello. Is 064 Vodacom here? 064 Vodacom. 064 Vodacom. Do Vodacom. All right. Okay. Let me put it. All right. Thanks. Right. Python mene. Python mene. Answer the IT say airtime. Answer we can buy. Don't worry na Mona Lisa. Okay. Then it is on the timu SA kuti haipo vanenge vane shungu asi hapana haipo handiti nechiti ndizvendimirewo timu SA asi kana kune vatiwo vanogona kuisa saka zvinenge zvakanaka. Hanzi akafanana nabankuru akafanana nabankuru guwa. Bankuru ndiani hanzi akafanana nabankuru guwa. Mene kuti bankuru vacho vanonzi bankuru guwa ndivapi bankuru vake vane makuwa.
right. Imbinga essay imbinga hanzi mungasemurona street father naye zvako street father ndiudzeo street father nandombomutorisira seda ndombomuoni because ndakatona ta anotondinetsa ndikandiblock muzati masimba ndomuda singaiti but dzikambokutaka anongoumana anongotaura zvaanoda akadangofuma mangwana achiti tekiteki newe anogokuvigira nyaya dzake dzausingazivi akadangoti mangwanana ningi saka ndakaona kuti kana aabo ndopanichazomuunblocka anditika kwete kozvino achiri kumbo asati anyatsoti abo saka regai ambopenga nameli ikoko achipenga ikoko pamwe nhasi pamwe zvamupodzawo kutaura kwakatoita kuti meli pamwe nhasi afuma akaporawo so regai aite zvinopodza nyama yake handiti katichimirira edu airtime right yapinda. I think now we have airtime yapinda right aisa yake 50 rand yake saka isi kungomudza kuti waisigwa airtime chat and then iyobva uya paWhatsApp. All right, at least yapinda. Waiona ngikiri Maria waisigwa airtime kutoshauri yabvepi ndisu taisa tati utenge bundle zvite easy tifone kuWhatsApp because nandifonera neairtime direct zvandiri kuita izvi yabva yapera. Okay, ndotenga rakanzi kuti riite kuWhatsApp because bundle ndinaro chairo WhatsApp bundle kuti iite kuconnecta ndotenga chinhu andizi kuti uite macalls seusi unobaya papi machi santi unoshatsa seusi herewe ka unotransfer unoconverta airtime yoyo kuita mabundles ka ecall auzvigoni. Alright, WhatsApp call. WhatsApp call. Okay, can we do that? Ita izvozvo then wobva wandifonera kuWhatsApp. Alright. Zvoita isi. Right, regai tione. Regai timirira aite tione kuti nyaya inopera sei. Dzitingatopindura idzi kwete dzana Robinson vanhurume vanouya kuzotaurira makuo kwai Masimba was on your case. Who is Masimba? Who is Masimba? Yonotaura zvamasimba. Who is Masimba? Imhuka yekupi inonzi Masimba? Imhuka ipi yoyo? Handimuzivi vanonzi Masimba. Chii chinonzi Masimba? Igomo ripi rinonzi Masimba? Ndiudze gomo rinonzi Masimba kuti igomo rekupi iwe Robinson tizotaura kana kunzi ungatonditaurira zvinhu naiwe ngandontaura zvinhu zvamazvanzadzi yangu zvamasimba munhu ari kutotamba yake ari kutamba kuAustralia kuuya kuzondudza zvinhu ndiri kuSA kaini ngandontaura zvinhu zvomunhu ari kuAustralia ndiri kuSA ndosivei nezvake nai asi Robinson kwana iwaupengi right. Street father zvendiwo Masimba ari kurehwaka hanzi uyu street father ndiwo mukoma Masimba ari kurehwa kunzi ndo street father ndiwo street father ari kurehwa mukoma Masimba vanenge vachingove kwese kwese right. Regai timirire nhingirikiri nai masana mati asi guys mira henyu mushwa munhu ngachitwa kwachiti gwa live naningi muti kana wakatesa tonga ndichavhunduka kuti kwenda itigwa live ini iwo kana kwanisa kuti tarisa chako dzako dzinyatsodhonza dzakakwana urifunga kuti ungaudza meli kuti kwai waitigwa live kuti waisigwa post naningi ndikatokwata ini kana kuvhunduka kuti kwai ndaitigwa live naningi imika zvamunoita ini chai ndigokwata kwai waisigwa post kana kuti wapostiwa kwakati kana kuti uri kuitigwa live naningi zvigodontarisa kulasisa kumba kwangu izvozvo kana kuvata kuti kwai ndaitigwa live imika ini takafura stage dzokudhara isinoita kuna live ndachita live kwendichitoseka achita live kwendichitoseka achitaura zvokuti meri ndichitosekawo ndichitonakirwa kutobetsera mukuseka mucomment section ndopatave sister hedu mahadhiska meno handichina basa nezvakawanda handimaona saka please ndamunoona museko kwendamboratidzwa kuti vandiposte posta chaizvo muchitaura zvamunoda muchita malive asi musai muchindudza pano
kana ndasangana nazvo mumastreet umu ndikada kukomena ndokomenta kana ndisingadi ndinongoona ndoiverenga ndoiginwa ndoti kushaya nguva nyaya kushaya nyaya ndodarika. Right. Padata parikaitone. But guys mirai pane ngirikiri pane uyu ananchida kuti nditaura asi regai tipedze nevava first then tikapedza nevava first tika tozotaura toda asi guys ka ini musandituke ndangopiwa advice ndape vanhu kuinbox anditika andani ndatafonera kana apedza kuti mugotaura nezvinyaya dzakati anditi pane nyaya ndoda kuzoti pane munhu achazofonera chauya nenyaya yake ndada kubatsirwa anditika asi pane nyaya ndanzi nditaure nemadzimai eSA anditi madzimai eSA kuti kwai ndinonyanya kuzvara asi vanhuka ene vanhu makaoma asi shuwa mungatimaini kuti ndudze vanhu zvinhu zvakadaro shuwa mungatimaini kuti ndudze vanhu zvinhu zvakadaro kuti kana vanonyanya kuzvara ivo handi vari kuzvara zvinhu zvavo here asikana madzimai eSA munonyanya kuzvara kwanzi please itai muchisiwa macontraceptives ndai muchinobayiwawo vana jadheo vana dhepo kwai kuzvara kwacho apa muri kunyanya apa zvinhu hazvina kumirai zvakanaka apa pandimi muri kuwadza mapost ekukumbira indangoudziwawo meseji yacho ndotori nayo kuwhatsapp kwangu ndangoi ndizvitauri ndangosisime tinokumbirisawo kuti muite muchitaura muchitaura nevamwe venyu kokono kuti hazvina kumira zvakanaka anditi hanzi nokuti vanenge vachikumbirisa ndivo vanogara vachingoti ndabayiwa nenhamo haidimi chakazodai ndata nhingi dai handimazvona kasi kuzvara apa munhu aifanira chingoya nenyaya chingoti ndine mwana akazodai kwanzi vazhinji venyapa munenge muchiti kwaizvo tine vana tatiziona nagiribheti vaya asi munenge musina kurogwa hamuna munongosangana munomogara mozvara vana muchingozvarisiwa mozoya muchikumbira rubatsiro saka kwanzi tiudzane chokwadi pakungoti kura kugara nemunhu haurambidzwe kuti amove in nemudiwa wako wanenge wasangana naye asi chiregai kana muchinoita izvo zonyorwa vhita dzenyu handika chiitai muchitamba makachenjera kuti munoiswawo zvimajadheo zviya handiti moitwawo madhepo aya muchinwa mapiritsi kana kushandisa kondomu chairo handitika kondomu chairo tengai makondomu mushandise nokuti vana ava munyika yatiri inoi nyika yeSouth Africa yakuoma handiti nyika yeSouth Africa yakuita ichitiomei saka zvairi kuita ichioma kudai nyika yeSouth Africa handimona zvinhu zviri kuomawo unoona ana Gilbert ava vedu vamunenge munavo vekuZimbabwe ava havasi honest vazhinji vacho vanozotiza paya voinda akutiza anobva kusiya nevana 3 kuti wakazvara gore rapera ukazvara gore rino ukazvara rimwe gore rinoya handiona saka atiza azodaro iwe wakutambura nevana manje wakuzoya kuzotsvaga rubatsiro right tochakontinya to be continued adzoka right yaitaka right chirega ndidzose sisi aiwa man yeah I see number yako number is ndepi kwa Chifona big. Avepo. All right. Hello. Right. Yeah, saka tanga tiri pakutaura tiko zvinotanga kunyatsodzwanana. Tanga tiri pakutaura ndani chiri kumbotaura nemuningina nchiti muningina I think apa pakumira nambuya than sisi. Ini even nyangwe neni uri muningina wangu pakadaro kanotinetsei. Zvechida kuti ngomirawo nasisi vako anditiona. Then wozotaura kana kutoitira kumediator pakati pako nasisi nambuya. Nokuti mbuya nasisi kuri vakanzi zvajamuka varamwa vainda. Vanotoenda zveshuwa. Mbuya ava mukasazozowana zvachose asisi vako always be part of your life kusvikira nokusingaperi saka apa pandiziva kuti panogona kugadzirisika here because right now it seems as if mwana wamai vako ari kurwadziwa even nokutoita ubhururu hwamunenge muchiita nambuya instead yekuti umirewo naye ndizvo here sisi kana kuti ndiri kungotaura zvisizvo inini sisi hangu changa ndichida
ndofunga zvaatotaura ndatozvinzwisisa ende paakamira ndatopaona saka aiwa chaunofanwa kuziva ndechekuti mwana uyu mwana mudiki kwauri panjoro nomwe pakati penyu handiti anogona kuve kutozvitaura kwaaita atotaura asingatofungi kuti maybe panogona kuve patori neera kwaari atofunga kuti iye aitofunga kuti ndozvitori best handidi kupindura munyaya dzevanhu 2 ava because havasi kuwirirana inini ava ndisisi vangu ava ndimbuya handiti haana kunge aonawo angle yekuti aiwa panguva dzakadai so manje blood is thicker than water antiwazviona saka ungatiwe watozvinzwisisa because tiri pano kuti tizame kubatsira mese antiwaona besides izvozvo sisimeli kuti nyaya iyi yazouya nhasika isusu titombori 2 palockdown pataitomboita zvekutengesa titori 2 takatozvitaura zvemwana iyeye takatombozvidiscuss muri kunzwa sisimeli takatombozvidiscuss but iye haana kuda kundipa chance yekuti ndimupuruvhire proof yandinayo kunoko hapana kana munhu wana akada kumbondipa chance kuti ndimupe proof yandinayo besides kuti kunzwa nevanhu hapana akada tombotanzi ngatigarei dare titaure zvenyaya iyi muri kunzwa ndakangonzi aiwa nyaya ngaitsikwe-tsikwe ngainyararo just like that hapana akada kuda kumboteerera saidi rangu kuti riri kuti chii even proof yandinayo iri kuti kudii muri kuzviona saka inini ndakangotosiyana nazvo kuti asisi vanhu vari kuti nyaya ngaitsikwe-tsikwe inyarareka fine haisi nyaya alright izvo zvimwe zvevamwe vari kuti nyaya ngaitsikwe-tsikwe handiti vanhu vekufamily vasinei nemunina wako iwe nyaya yauri kuda kutaura panapa ndeyako nemunina wako kuti mugadzane muri 2 handiti exactly but izvozvo ndo zvakabva zvandirwa doti munin'ina wangu akabva atadza kungondibvunzwa kuti sisi nyaya yandiri kunzwa yakamira sei kubva atadza kana nekubvunza kuti nhai sisi nyaya yandiri kunzwa yakamira sei obvious nyaya yakatoinzwa hangatoro kuti anzi haana kumboinzwa akatoinzwa saka chinoitika ndechekuti handikwanise kumanikidzira kuti munhu andide iye asingandidi muri kuona munhu anoda waanoda ini ndaisida kungoziva hangu paamire kuti amire papi manje isusu hatisi kuda kuziva paakamira ka tiri kuda kuti iwowo nemunin'ina wako iwowo semukuru uchiactawo samai mudiki tomutsura I like one thing munin'ina wako achakabata phone right now despite whatever that you are saying right now dei anga rimwe munhu asina chekuita nasisi vake asiri narudo nasisi vake dei adropa phone so it means kuti ari kuda kukudii kuti muite ukama nasisi vake saka chero mwana akatadza anopiwa chance chodai ungave iwe handitika watadza taitongopinda kune munin'ina wako kuti ipochi sisi vako chance handiti zvokuti uda kuzoti akamira papi iyo it's a story for imwe gore but zvegore ranhasi rina 2021 tiri kuda kuti iwe nemunin'ina wako pave nepisi muite kuregererana murambe muchienderera mberi munin'ina uri kupanzwisisawo here ndikupanzwa but I think nemiwo sisimeli pane problem apaonawo because nyaya isati kana yamboenda kure kana kuita sei already munhu akutorama ndo imwe problem good very good ndosaka ndati inini munin'ina kuramba ari pano kureva kuti ari kuda kufikisa zvinhu ende ichokwadi sisi hatinyepi iwe une kakuramwa kaunako kekuti ndatoziva paakamira ndakuda kutoramwa no kana uchida kugadzisa nyaya you don't do that zvandambotaura zvekuti vakazopeisira vakuti ndanga chida kumbotaura naye zvandataura ndikati vakazoti iye adzikira ikoko dai anga achida auya kumba vabva vati ngaamutore murume wacho iye nambuya vake ngavamutore what was the meaning of that kuti vaudze umwe munhu isusu takatataurana pachedu titu wai vakazoinvolva mumwe munhu wechitiri panyaya idzodzo dzatanga tataura tiritu nice siko imi makataura nyaya dziri muri tune munin'ina wenyu makabva manoimbuvhovha munhu wechitiri kuti zviite seiwo futi inini ndapakurwadziwa pamunonyatsoziva you know my story kubva kwekutanga kwayo kwainotangira munonyatsokuziva sisimeli ndai ndiri pakurwadziwa ende munozoti munhu kana uine pain ka unogona kutotanga kutotaura story yako muteki inyango munhu wasangana naye unogona kumuudza kuti unoziva kuti ndine pain yakati munhu wasingatombozive kozi unenge uchirwadziwa unenge usisaziva kuti chakanaka chacho ndetipi chakaipa chacho ndetipi muri kuzviona unenge uritori pakutorwadza kuti but why chandakanyatsotadzira vanhu chacho chii chisingagadzirisiki kana kuti chisingaripike kuti mhosva yachona ipere okuti vanhu vanomhanya kanzi nyaya ngaitsikwe-tsikwe isati yagarwa pasi ioneka kuti ari rongu ndeupi ari kutaura chokwadi ndeupi kana unofila sei hanzi akati nyaya ngaitsikwe-tsikwe ndiani vanhu vakatotaura kuti ngaitsikwe-tsikwe
kwenyaya vanhu vapi because nini manzwiro andakaita nemuridzi wenyaya akati sisi vako aitoda kuenda noita fight ndikamarambidza akati sisi vako havangandiblame vasina proof ndavaudza kuti uyai mutaure munhu akudzai kuti anoona murume wenyu achipinda pana basirara panapa uyai mumutauri vabva vatoti ngasvika mameseji avakasenda ndakamaona ndakamarakidwa vakaita kakura mwafuti kako kekuti heye ndazofona unaobata foni munhu akati ndakandiri panze ndichiwacha fona futi vachibva vapindura meseji yekuramwe kuti ngo yanga ndichida kutofona yatopera kudhara watadza kudayira foni ava vakati ndikuda kuenda novabvunza da kuti ndivandirakidze proof ivo vakati proof handikupe proof ivo chitongoza kuti chetoti ndine munhu atondiudza zvese zvikuitika manje ndikatovarambidza inini kunoita pakatoita wrong ipapo pakatoita wrong because inini zvese zvari kutaura izvozvo mbuya ivava vanambobvira vataura neni muri kupanzwisisa ndakazama kuvafonera havana kubata foni yavo ndabva ipapo pandafonera futi sekuru wabva kuti soni inini handikwanise kutaura chi newe nyaya iyoyo taura nambuya wako nyaya iyoyo mazviona ndobva ndatovasendera meseji kuti kana musingade kutaura neni ndiyo nyaya yacho yanga iripo mudariro ndaichida kuti nyaya igadziriswe mazviona havana kubva vadayira foni yavo mbuya avo ngavasatombonyebekana kuti hanzi vakandisendera meseji yakauya kwandiri yekuti hanzi zvoni ndiri kuda kuya ikoko havana kumbodaro munhu wavakaudza kuti ndiri kuburukira kumba kwake ndimai nini vangu vavakaudzoti hanzi ndiri kuburukira ikoko tikagaririra havana kana kuuya murikuona havana kumbobvira vakandiudza direct inini havana kumbobvira kana saka mini ndise kuti mbuya vari kunyepera munin'ina futi mbuya vari kunyepa ini mbuya ndatova vengangu bhozi vari kupinda pakati pemupasisine munin'ina mbuya vari kunyeperawo munin'ina kuti ndakamuudza zvakati vachinyepa ivo vasina mbotaura vasina kubata foni havana kumbobvira vakataura neni havana kumbobvira ndakatovafonera like 3 times zvese havana kana kudayira foni yavo handakatovafonera zvekuti hanzi vakazondinyorera meseji inini yandikatoresponda iwo asi iwewe mukoma une proof here zvambuya ava kuti panonyadzita lulalula proof itoripo but kuti hapana kugarwa dare kuti proof yachona ndivaburisire kuti izvi nyaya iripo iyi zvirambei even nyango kuri kunzi kuenda kuselsi vanoramba kuti hanzi vaisafonera baba sefa kuenda kuselsi kana ichinzi inopa ma-sms anga aipinda mufoni yababa stefani ka we can do that tinozviita izvozvo isa iwo proof yaroyo ndeye ma-sms ivo ndakatombowabatira mameseji sisimeli ndakatombowabatira mameseji mufoni yababa stefani titori tese musi wacho waitondiperekedza kuenda kubasa muri kuzviona mbuya ava vaifona uyo achikata vachifona uyo achikata vakafona 3 times uyo achikata ndobva ndamuti zoni tione foni yako iwewe yamunhu ari kufona kuti ndiyani vabuda zita rambuya ukupanzwa pabuda zita rambuya ndakati saka kwaunozokwatirei ivo vari gugu ndozvandakatomisa saka handichazovafonera mukuzviona that time vandati kana fona tinzwekoza ungakateka ava ndimbuya uri kuvakatira chinhu ndopakabva fona mbuya wabva watodai zvakanzi uri kupita takakumirira uchiri kupi nanhasi mukona uye akabva akata manzi kozi foni yange iri palau akabva akata mazoni saka but ivo kuna namama wako vachitaura kanzi inini handifonera nemurume wake even namba dzake handina hechichi proof yachona yoyoyo iripo ivo ndakatombowasendera meseji madhira munoita nemurume wangu ndechi ekuti munofona iye anobva akukata ndechi even namba dzemukoma wavo dzanga dzitorimo mufoni yababava dzanga dzitorimo ndikatobvunza kuti kwaivo namba dzambuya ava wakadziwana sei inini mbuya ava ndongoziva kuvaona ndichivati makadika nanhamba dzavo handina akatadza kana kuzviexplain maona kuti zvikisei akatadza kana kuzviexplain munhu uyo akaika aipoaisa iripo otherwise vanhu vaitorerana vaisenderana zvimwe zvacho waizviona zvakakliwa ndezvanaiti daitonga kana kuchinzi inobudisa mameseji ewhatsapp zvinenge zviriko kudatabase pavo maizozviona even nyango zvemakozi izvozvo maizviona but kuti inini handakupiwa mukana wekuti ndiexplain mazona kozvanitobva kuti nyango pakaexplain wapachabuda
zvakawanda nezvimwe zvanga zvisingade kuti fana kubuda zvichabuda. Okay. Iyo nyaya iyo katomboisiyapo zinakafo. Ya ndozvanandida kutaura kuti nyaya yambuya iyi ngatichisiye tinde kuvana vemunhu 1 venyu muri 2. Saka munin'ina zviri pamwoyo pako zvanoda kudzasisi vako vaudze iko zvino towana kuenda mberi. Vaudze zvanoda kutaura kudzasisi vako iko sisiwo taurawo zvanoda kudza munin'ina wako towana kuenda mberi kana chiripo chanoda kutaura. Chandinoda kutaura ndechekuti nyaya yekuteerera makuhwa zvinotaurwa nevanhu nenyaya yekufamba uchireva mwana wamai vako nevanhu izvozvo I think izvozvo zvikangopera chete zvinhu zvese zvinoitara nenyaya yekuramwa kuti letei paitika kana kamisunderstanding munobva atoramwa musati kana mambotaurirana zvinoenda mberi kuti mugadzisane baramwa I think izvozvo zvikangopera zvese zvinoitara. Okay, and chimwe chiri panasisi wangu mwana kana akatadza havadi kuti atsiurwe so chiendapo wakufamba achudza vanhu kuti vana vangu havadi kuenda kumba kwake because anobata vana rava. Okay. Handiziye kuti zviripo here zvekuti ndinotadza kutsiura vana oro amen. Very much kwangu mani. Ayo mwana anotsiurwa zvo mwana ake ine angu kuside kwangu mwana anotsiurwa. Kuside kwangu mwana anotsiurwa chaizvo ndisingazivi ko imi ma Steve munozvamisa sei kuti mwana anonzi mwana wenyu atsiurwi ine munin'ina wenyu. Handichi vana vakewo. Ipapo pari kutaura kuti mwana atsiurweka handikutombokaziva sisi ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari kutaura chokwadi pamberi paMwari chekotekuka nekuti zvaari kutaura kuti handiti vana vatsiurweka handizvizvizivi. But nyaya iripo sisineli ndekudaisoko ndoda kutaura chokwadi chisinamboti hanzi before nyaya yambuyava yabuda nyaya yambuyava relationship pampasorina totally before nyaya yambuyava alright papasina relationship totally before nyaya yambuya yabuda chii changa chichita pasave nerelationship panga pasina nyaya yambuya why manga musina relationship ndipatsanangurekapo sisineli unangoti paChristmas handiti ndandakaomerwa ndaishanda 2 days ndandakatoomerwa zvinhu zvakatooma sisineli ndobva ndatomukumbira ndakati paChristmas uri kuita sei ndokumbira hangu kuti nditoriwo vana foChristmas inini ndakaomerwa handina kana chii abva okay ndichakuudzai vandanyarara madhezi eChristmas akusvika vandatandokumbira kuti nditoriwo vana wakazoita sei zvakanzi handogona kushanda ndogona kusashanda vandataho right ndobva ndatomuabsenta ndakatanda zvodezi vachiita zvodezi vaneshamwari dzababa Stefani vatisiye kumba kwavo kohaufa wangautomupe Christmas zvakanzi handitombozoti kumba ndinodzoka nguvai muri kokusisineli abva ndanyarara ndakazoona mastatus after nditi mwana after nditi mama honai maisora makagarira chii makagarira munin'ina wenyu akatoenda nofara nani nanagogo honai mastatus ava pampari paChristmas abva ndangonyarara hangu handasiyana nazvo. December birthday rake sisineli ndakatomuusho happy birthday chichichichichi avo vabva vaenda kusina semumbuya vaya vabva vatotenga tunhu vabva vatonofara vabva vatonodii ina ndambodedzwa sisineli ndakabva ndangonyarara muri kuzviona pari ndotanzi nemakuhwa kureva mwana wamai wako nevanhu vabva vaita kuti imwe incident mwana wamai nini vangu vakaenda kumvura vari 3 pana gogo vanga varipo vanga vakauya kuno handiti mazviona saka gogo vakazoona mastatus vari kumvura here vachifara gogo bva vaita sei gogo bva vati zvaita vasikana vasinombondifadza vandisiya kuenda vandisiya kuenda kumvura vaenda nemotikari inini vandidzamba wai vandidzamba ndabva ndati gogo hapasi pese pekuti izvoni munenge muchingofana kunoinvesti ava vana vadiki vanenge vachida kumboita sei kumboinjoya hapasi pese pamunofana kuita sei kuve invo vandakutomupa example ndikati mukaona zvimwe zvinhu muchijambo aka munenge musingadiwe ipapo mune musingafite ipapo ndoko ndakabva ndavapa example yekuti isusu takazongoonawo kuti vanhu vakaenda nocelebrata birthday rani remunin'inowo hatina kuudzwa kureva tanga tisingakodzere kuve panzvimbo iyoyo ndo example yandakapa mwana wake anga arimo mwana wake ndiye akakuudza mashoko aya akamuudza kuti ndozvanga
kudzwa nani namama mazvona anambondibvunza akanyora status yake kuti zoni dzinoirema what dai akandibvunza sindandwa zvakati mwana achitaura dai takagadzirisana ipapo manje akabva anyarara mazvona abva angononyora kustatus inina sinombondibvunza kuti nyaya yacho izotaurika yange yabudikira papi mazvona sisimeni. Okay, muchikura muri vana vadiki mimi relationship yenyu yakamira sei? Taiwirirana handingati zvoni yanga iri bed zvekuve bed kwerelationship yakatozotanga tatokunoza ndopandakanyatsotoona kuti panapa ndinobvuzama kuda kufita hangu but handikwani. Pane pandakamboya kumba kwake sisimeli makuseni ndakatobva kumba kwangu ndikati handasizvairi sande ndinoswerawo kumba kwemunin'ina ndakatosvika ndaida kudunura mwana musoro achibva azoruka. Tasvika kumba kwake akabva uzorosika ngatibudei pane kwandoba ndonopuwa mari yangu ndobva vabuda pavaenda tasara tiri mumba muya muye tagara ndikati munhu ari kudzoka vadzoka abva abuda futi abva aenda kwagogo vaivai abva anoti nya aripo sisimeli muri kunzwa ndasara ndiri ngorimba memunhu abva anoti nya ari kwagogo wacho abva azotozodzoka lenta ndiri ngorimba muya munhu adzoka lenta akangoti gare munhu abva atorara pamubhedha ndiri mumba make sisimeli ndaondotonoti panapa situation handisi kutodiwa ndakaona ngoti takuenda patatorongedza zvinhu patatoesa patatobuda maona kuti zviri sei saka ndakambozama kuda kuzvikwanisa pari ndikatoona kuti handitofite handitokwanisa right ende zvari kutaura kuti ndakamureva zvachoka pane pandakamborwara sisimeli ndakangorwara handizoti takaitika kunge ndakarohwa nezvinhu kana kuti ende kuenda kwandakaita kuchipatara dai ndisingatomboziva ndakatongotakura ndisingatombozotichiitika muri kuziona takanyatsotangira nyaya chaipo sisimeli ndabva ndadzoka kuchipatara kwekui ndaigezeswana namainini vangu ava muri kunzwa handina zvandaiziva sisimeli kuti chichiri kuitika ndakaita zvekutoudzwa ende am not shocked zvakaitika kana zvazvina kuitika hanzi aiuya nambuya apa vosvika voti vadya vari kudya havati vototi horai tichavaona takuenda ndaigezeswana namama ndaiti ana mama ndovaiona kuti ndadya here ndadii here izvi zvinhu zvanga ndakutsanangurwa kuti ndozvaiitika vachiti munin'ina wako akaoma ngaasadaro vakati hanzi vakatombomugarisa pasi kuti zvauri kuita zvisadaro uyu mwana wamai vako hanzi vanhu vakayobvondinamatira ivo vaivati haze maprayers tisati kuita zvemaprayers ngatibudei panze tozodzoka vanhu vapedza kunamata vainambuya ava muri kunzwa sisimeli saka tinongoti zvinhu izvi zvakatanga nhasi zvinhu zvakatanga before nyaya izvi zvisati dzambobuda dzambuya ava zvisati zvatombobuda kana tisatotombofungira kuti nyaya izvi zvichabuda ana mama ndavanga kutondiexplainira kuti munin'ina wako takamugarisa pasi tichitomutuza zvaakaita pawairwara okuti amnotokuti zvakaitika kuti munhu angasora zvoiti zvaiti but ndozvandakatsanangurira but ndakazama kuti ndivewo pakati pake but zvakaramba sisimeli. Alright, ndoda kuita soka ndoda kuti so tese taane SIS handizivi kuti yako mainini SIS watenga mabhandles inolasta but hanzi inolasta so ahead handizivi because ndoshandisa Vodacom. Ndoda kuti mainini muri kunzwa ndoda kuti muedhe sisi venyu pakoli iyoyo handinogona kuedha ndoda kuti uedhe sisi vako kana ndivadrope apa uvaedhe pakoli iyoyo yauri maini isai WhatsApp mai Stephen isai WhatsApp yenyu on right mapinda ka vavepo andiselina ndipindirewo namba yemacalls ichiri kuringa. Alright, andiselina ndipindirewo namba yemacalls apa because I can see kutaura neshungu dzekuda kutaura nemi chaizvo. Rega ndiudze sisi kuti vaise WhatsApp yavo on mira wakadaro isaika WhatsApp yenyu on munin'ina kuedhe pa WhatsApp
apatorina network uyu WhatsApp aitoitipo. Waiti macalls. Apatorina network yacho yakatodonha sai. Macalls. Nditori ku WhatsApp. Okay. Ndambozi ndachida kuti vanhu vari kuda kutaura nema patinzwa pfungwa dzavamwe dzakasiyana siyana kuti poitwa sei manje kana usingakwanisi kuvaedza manje. Rega ndikate ndizame kwacho ndione but hapana kana network yakatodonha. Alright, but try it one. Because the only way kuti ava uina mbuya vacho vati vagadzirisane munin'ina akatanga ndiye anogona kuto initiate kuti vagadzirisane sisi vacho naivo mbuya ivava antimaona ndiye vanogona kuto initiate kuti vagadzirisane ivava right akufona uchimuedha wazvona. Yellow Aisikuita iri kutoramba. Aisikuita right iwo uneyo ningikire kupinda here mumacomments right. Aisitobvuma nekufacebook but apatorina kana ndingiri kuni network iri kutoramba data nditori naro but iri kutoramba. Because nanda kuti nini so that upinde kuti phone yauri unoda kushandisa kuti vanhu vafone pairi munzwewo muchitsurwa nevanhu mese. But anyway, tozongosvita madona. Ini guys nyaya ndiri kudaka. Ndoda kuti daiso mainini musisine munin'ina anditika. Can we try and forgive one another nas? Is it possible? Hello guys. Hello, muri kunzwa here guys? Muri kundinzwa here? Yes. Zviri possible here kuti nhasi toitirana tokumbira rerendana regerero pese pataifungirana nekufungirana zvisirizvo nekunyeyana nekudii toita start afresh. Is it possible? Side kwako mainini? Yeah, side kwangu is possible. All right. Ko my Steven side kwako kuri sei? Aiwa toda zvinhu zvibva pasi pemwoyo wako nokuti utaure zvinhu zvibva pasi pemwoyo wako chaizvo chaizvo. Hatidi zvokumanikidza kuti ugozoti nokuti SIS MELLY vakazondimanikidza paipai. Toda zvinhu zvibva pasi pemwoyo wako. Are you willing kuti uregera nemunin'ina wako? Anditika uregera nemunin'ina wako totanga kuti on a new slate, on a clean plate nhasi. Tokangana zvakaitika kumasure zvese and everything. Then iyo yambuya iyo antika your address. Because munogara padhuze napadhuze walking distance but amukwanisi wati mwana uyu ari kukomblena hanzi ine mwana ari kukomblena nzara handinda kuzoti tichangoa nzara. Alright, ndafunga kuti ari kukomblena kuti hazviiti. Alright, atatatombombika ari kutochema hake nzara. Right, saka toita sei tingoti tipedze. Ndikuzvinzwa SIS MELLY. Right, mainini toda kuti tiregererane vasikana zvamuri kuita izvi pavana yomunhu 1 anditika hazvina kumira zvakanaka. Anditika munozonidhana mufunge vasikana mangwana ramangwana harizika mupenyu hausi hwenyu. Mangwana kunofuma kuine shoko rekuti sisi vako vashaya kana mainini kana kuti iwewe washaya zvishinda kuna sisi shoko. Anditika mese makuzodemba kuti dei zvakaita panguva iya takagadzirisa kuti tigadzisane upenyu hwedu relationship yedu before pasati paitika zvinhu zvakadai nguva yacho hapasisina. Besides you guys you need one another. Umwe akarwara munonidhana, umwe akarwara munonidhana. Izvo kuti mutore makuwa ekumastreet muchisa kukati mupenyu hwenyu is not healthy. Sisi vakoma siyanai nekustove nekubhesa nemakuwa, siyanai nekuteerera makuwa munenge muchidzwa nevanhu nekuti munin'ina azodai azoonekwa pakati aina mbuya vaya azodai inobva matobvisa mwoyo wenyu kumunin'ina wenyu kuti handichamudi because aita makuwa azodai. Iwowo munin'ina siyana nekuti mbuya ava kana vanewe vachivengana sisi vako saka iwowo vanewe vanenge vachitaura nyaya dzei dzavanenge vachitaura. Vanenge vachitaura nyaya dzeimbuya kana vasingawirani nasisi vako pavanenge vanewe vachitaura paipai nezvako vanenge vachitaura nezvei vachitaura nezvasisi vako.
saka dzidzai kungoti imi muri 2 musapinze zita rinopinda rasisi vako panyaya dzamunenge muchitaura handiona imi misisiwo regai kuti pamunotaura nevanhu mopinza zita remunin'ina wenyu you are supposed to be protecting munin'ina wenyu achiprotectawo zita rasisi vake handimona ndozvizova kuti zvitike ipapo ende chimwe chinhu zvakare handiti munin'ina hatingamuchuziri kuti usatambe nanhingi usatambe nanhingi tamba nanhingi muri kuzviwa here maSteven zviri kwaari iye munin'ina kuti achigara pasi ega semunhuwo ati kurei kuti aone ega kuti zviri kuitika pakati pedu izvi nasisi vangu zviri worth it here nambuya ava nekuda kwambuya ava zviri worth it here kuti musisi vangu vari kugunun'una nekuda kwambuya ava iye oita decision yake kuti muudze kuti hatikwanisi kuti usatambe nambuya panonetsa because anochuza munhu anoda kutamba naye ega bondi ravo hatirizivi kuti rakamira sei handi muri kunzwa munin'ina uri kunzwawo iwe ndochazoona wega kuti zvinoita here kuti ndikontinye nambuya ava ndichitamba navo mbuya ava nokuti asisisi vangu vasina havo happiness vasingagoni kuti vataure nezvazvo kana kuti handitoona hazviiti handiona ende iyi nyaya yekuti maSteven moti makazoona vanhu vaenda kubhichi hamuna kuinvitiwa munin'ina mudiki pamwe anenge achiona kuti kana ainemi nyaya dzaanotaura nemi nenyaya dzaanotaura neshamwari dzake dzakasiyana saka ari more comfortable kuti arega ndinde kubhichi neshamwari dzangu idzi sisi ndisisika sisi vosara havo kumba indodi ndoinda hangu nemafriends angu asiwo munin'ina sisi nyaya yekuti vakauya kumba kwako oiginiwa sisi uchitedza kuti hauvadi kana kuti vana ava hauvadi vakomana ini sokuona kwangu ngadi kuti mumwe akawana basa umosara nevana vevamwe umwe akawana basa mumosara nevana vevamwe mukatobika chikafu chakanaka paya motodedzana vana vanyamunhu kuti ndabika kuno kuyaitidyei ndozvoita vana vanyamunhu ini handiziva kuti wenyu kama uyu zviri kufamba sei chokwadi pachenyi ipapapa muri kunzwa here mainini muri kunzwa here saka chizivai kuti pekugumira iko zvino chero mina gogo zivai pekugumira kutamba kutaura muchisvika handitika ende imimiwo sisi zivai kuti zita remunin'ina risire kuti munokuva muchikotaura pese pese muchikodai protectai munin'ina oprotectawo sisi vake ndo mashandiro azvinoita handiti saka mainini hapana here chimwe chamungada taura kuna sisi venyu ngaripo iyoyo like zvatotaura zvekuti paChristmas pabirthday wati zvese zvataura ndakazvingwa hangu but hatiyatoonana makazvinzwa ukasabvunzako ndakazvinzwa hangu ndikasabvunza zvangu zvese zvekuti paChristmas ndakaisa mastatus of which zvese zvatikaita paChristmas handinambopera ndazvisa pastatus tichiri nguva yachona iyoyo even zvebirthday hatina kuenda same day ndakatoitawo zvekuendeswawo of which handingati handeina nhingi because vanhu vaibudisa mari yavo tikaita zvatakaitawo tikatorwa mafoto kubichi iye wachona uri kuti takaenda naye ndiye akatongwerekana titi handei izvezvi nemurume wake hatina ice cream yatakatenga kungotakurwa nekunosiyiwa nekudzoswa hatina kana switi yatakatenga but takazonzwa kuti yakaita nyaya yekuti takasiyiwa wati nenyaya yekuti pakurwara zvavakaudzwa but ndaienda ndichinobika ofichanga iri kweno kutown kana ndikabikawo ndikasvika kusina kubikwa ndikabika ndikasiya davo pakurira sometimes vairamba kudya ndobuda ndoinotengesa fish because hapana enda kubasa ofichi taidawo kurarama mahembe ndichiwacha kusvika kupenti ndaiwacha but zvakunzi aisvika omira utisa pakanamatwa pacho munhu akabuda ndimbuya indakasara ndimo but zvirunzi takabuda tese saka hausi kuona kuti chitiko chikuitika munin'ina pane zvese maybe is because uri kufamba nambuya vasitereki iye nevanhu plus nambuya ivo vari kuteerera chese chataurwa nemunhu vobva vaona kana mapicha zvoanza saka ichokwadi because always vanenge vari vese of which inini handiconfuswe brain nemunhu nditoriwo munhu anotorisi napandiri panapa handiconfuswe brain nemunhu even nyangwe tiinawo mbuya vanotoziva pekuta vachigumira kana vaii nyangwe kuvaisa apa kuvafunza vanoziva how many things handinokuparira kana zvandinoda vatombozvizive because handisi munhu ari open right saka maistefani mimi taurei nozasisi nyaya dzinoitika ndezvekuti isusu tikati pane nyaya yakamboitika dhara vachangouya sisi vangwa hachazoti takanetsa nei
ofichitaenda kusemcheji ndakata vakasvika inini ndakatanga kuya muno mucape town tikanetsana vakasvika pakuita exit precheck vakasiya vataura kuti rega tisiye vakatanga nechechi pachechi pavo inini ndabuda vaifundisi vakambozama kuti gadzira zvikaramba opichi kunetsana kwedu zvanga zvisinei nemidhi yekuudza vanhu kuti ndabuda because ndanetsana nemunina wangu saka rega ndichimusiya nechechi yake handioni zvanga zviri necessary zvavakaita izvozvo saka isi zvinhu zvakabvira kudhara chaiko saka izvozvo zvindenda kungoti wangu kuti rega ndinyarare ndiavoid like apa pawakanogara pachona kuti inini ndipaenda handikwanise kupaenda because vanhu vari ipapo pavari kugara vanhu vanoda kupipesanisa futi because vanotaura mashoko vakaudza uyu vaudza uyu saka inini ndopesira ndakuvaavoid handipfure neko ndofunga ndakavaudza ndikana ndidzikire bhasitopu ipapo ndodzikira bhasitopu iri kumberi yekuti handipfure ndichionanana nevanhu vavo saka handizive kuti as long wachigara ipapo kuti ndipaendewo inini zvinondiremera ndidunyero right mai Stefani muri kunzwa zvitogwa nemwana apa ende munoti kudiwo nazvo kune radio iri kudai radio here iri kuita noise kana kuti TV handisi kuziya alright saka muri kuti kudii zvitogwa nemunin'ina izvo kuti it's like guys you guys from deep your inside your heart hamudanani ndochokwadi chiripo hamutodanani zvachose munopretendana like my Stefani truly speaking let me tell you the truth antika une insecurity iwewe une ma-insecurities about yekuti ukaona sisi vako vazodai like unofunga kuti patitika zvakadai unogara uchingove munhu anofungira nekuteerera zvizvotagwa nevanhu stereki wobva watozvitora kuzviita into reality zvatagwa ichokwadi nevanhu and things like that apa ndiwe mukuru you're supposed to be controlling the situation uri kunzwisisa ndo dambudziko ratinoona pauri iwewe ende unoda kuteerera munhu wese angu yachiti chakati uyu akazoti chakati munin'ina zvese unenge uchingoteerera haunawo pekuti unyatsobvunzisa kana kutaure nemunin'ina wako mugare pasi une chiramwa chekuti ai ndizvozvo chiri zvazvaita zvikazodai haukwanisi kuti utaure nemwana mai wako ugare naye pasi umuonese mutaura nesemasiblings ofushi juti rako iwe ezi mukuru kuti umuonese utaure naye ende pakati penyu muri tu handiziva hangu captain kwamunogara mumwoyo menyu muri tu ndimunoziva kana paine umwe anoita jealous neumwe handika it's not even necessary guys it's not even muri vana vemunhu one hapana umwe panozombotambura umwe ane mari akatadza kubatsira umwe tatenge usavi saka kana paine mweya wegodo uri pakati penyu kana Sarah just tinonamatira kuti mwari mweya wegodo ngaubude ngaubve mweya wegodo mudanane umwe akati chakanaka matoitira imba aitira chakanaka aitira family yese andiona aitawo chakanaka aitira family yese munin'ina wakade uri kutobata manhingikiri secrets asisi vako uchichengeta sisi vachibatawo secrets ako vachichengeta handimaona so I think ndo zvitoripowo kuti pakati penyu mese muri tuka ingodzidzai kuti musangane pakati musamweyo kuti moda kukontrolana mese muri tu kuti ndoda ningazodai akazodai naninga akazodai so no you are allowed guys to have different views different opinions different social lives antimaona but imimi pachenyu muchiwirirana zvokuti bullet rikauya kudai so umwe anoti I will die for my sister antimaona so I think ndo zvingoripo apa makuwa bvisai makuwa imimi munoita makuwa vanhu vanokudzai makuwa ndivanani mune hama dzakawanda iri paarea penyu ipapo vatingori ivava neivava mbuyava nemurume wavo pana nasekuru vanganiko anasekuru tu saka ihama dziri kukuitisai kuti mumarane kudai ihama idzi ndo dziri kumaranisai kudai ko mukatamba umwe nemakatamba yake imi motamba inyu neminoko muri tu votonyadzona kuti ava vasi vekupindira pakati ava because vanokupedzera vorega kunza makuwa how about that moita chisungo chekuti tasunga nerwaya pano hakuna munhu achaine makuwa akaenda kuna sisane chogarira neko kana kuti takaudza sisi akauya kwauri achiti munin'ina ngazvi zvakatoti mira ndimudeedza uye pano utaura aripo oendawo kune munin'ina kuti mira ndivadeedze vasi kure vauye pano utaure varipo next time hapana mutaura anoene makuwa pakati penyu hapana anoene makuwa toziva kuti hamutangwi ende vanozoziva kuti vana vaiva nechigurano right now makavakazviona kuti makavhurira gap rekuti angoda kuuya nechinhu anouya achikudzai muchiteerera uyo uyo afite nechinhu okudzai muchiteerera saka vakungoita madirajidzina nekufambisa makuwa because munoteerera vanotozviziva kuti munoteerera makuwa iwayo anti muri kuona
I think ndoenga problem iripo, otherwise zvekuti hanzi kuchana godo handioni. Okay, akungotaura handina kuti pane ane godo. Ndanichingotaura kuti kana paripo mwoyo dzenyu dziri tu imi ndimunoziva mwe nemwe ndianoziva zvemwoyo make. Handiti but kana iri nyaya yehama ikai kubva nhasi mukata chisungo cheche pakaziva kuti uyu akagadzana nemunin'ina wake iko zvino havachatangiki ukangoda kuti unotaura zvakati chete itori inotiita hondo avauye nenyaya dzisina basa avatombofangu iyo simba rekunyeya vana vemunhu wani vanoriwana kupi rekunyeya vana vemunhu wani neumwe mwana vanoriwanepi idzo hama kana mchimuripo hama dzavo vana vaka itaiwo sevanhu vakuru munowanepi simba rekuenda kunogwisanisa vana avo munoriwana kupi simba racho rekuti munoenda kutaura zvimwe kuna mai Stephen mobva kuna mai Stephen enda kune munin'ina munotaura zama kutaura munoriwana kupi simba rekuda kugwisanisa vana vemunhu wani pane kuti muumbiridze vana mutofaita kuti vana vawirirane muri bhizi kuvaputsa vana kana hama muchazonzwa live yangu kana tikudini kutotaura nemi hama dzacho munozviziva andimaona so right now todangoti tiregererane guys tindane mberi so munin'ina ndiwe mudiki what do you have to say kuti tipatange kuita peace pachibva pazuva ranhasi zvichinda mberi kuna sisi vako zvandakakanganisa amen amen hakuna chateererawo makuhwa ongozvitora kuti chokwadi kana uine chaunenge wanzwa uya uvhudze kanzwa zvakati chokwadi amen zvinobva zvafamba zvakanaka aiwa ndafarira chinhu one chekuti ndakataimira ipapo kuti uchati kudii mandatonzwa uchinasitangataura kuti sorry iri important very important yakakosha sorry yakakosha zvisingaiti sori ende ndafara zvisingaiti munin'ina unotadza kutika uri munhu akabva kuvanhu umwe munhu aigona kuti auraiti let's try tichimboona pasina sori but watanga nekuti pane zvandakaita zvese sori yenyu musabvumidze vanhu mukanzwa chinhu uyai mundibvunze ko sisi munotiwo kudii kumunin'ina wenyu anditoita hangu sori pane zvese zvakana paine zvandakamukanganisira muveri sori handiitika atingotangai patsva tione kuti tinofamba good thank you very much aiwa ini pangu ndatopedza thank you very much vasikana mandifadza mwoyo wangu watambanuka handitika saka iko zvino izvi vasikana take a bullet for each other you are sisters handiti rwiranai fambai mezikanwai kuti you are inseparable musajairirwe akatoita hondo nemunin'ina wake nemurume wake munin'ina mai Stephen ndai mutonomira muri pakati zvikaitika kwamuri womunin'ina ntouya kutoti kana dziri hondo mutongoinda mose muchidaro plus dzidzai kuti mukanzwa chinhu musaitirana kungobvuma kuti ndezvechokwadi musina deedza munin'ina wako ugare naye pasi iwe pane munhu ati zvakati kana zviita nyasei munhu wemakuhwa mumudedza agara apa momubvunza makuhwa ake the same applies nekune munin'ina futi musangomhanyira kuti mutendere satani muchivhurira handitika well done magona chaizvo maita basa handitika zvimwe muchazokontinyewo muchitaura saka makutaudzana handitika ndoda kuzonzwawo kuti maitawo muchibvunzana ndeipi sha zviri sei handitika zvimwe muchidaro muzombonitumbirawo mapictures muri meseka ndimbonyatsoona kuti chokwadi forgiveness ndeichokwadi izvinezvisisa nomakuzonda kugara kure kandatama ndozviziya ndatokurita but kuve kure kwako hazvire kuti munin'ina wako asvikika because I think right now tawirirana yes kuti hakuna vanhu vakuza kwaunogara but I am pleading with you handika for the sake of peace can your sister come and see where you are staying tikazoziva kuti pakazouya umwe munhu achitaura kuti ndakatozwa kuti munin'ina wako because hapana munhu ari kuziva so far it's only your sister who will know pakazonzi pauya umwe anotozwa kuti munin'ina aita makuhwa but for now inini ndiri kutaura ndakamira pano can you please allow your sister handika to come rimwe day paunenge uripo and see where you are staying in case mangwana warwara handiti ndizvo here ndizvozvo ndiri kupanzwa saka uchamudeedza here kana kuti hausika comfortable for now sisa handisi comfortable regeni mbotanga ndasetla I understand hangu kuti you're not comfortable because of kwete nokuti because munin'ina because of zviri kuitika ungati mupenyu wako kuti uri kungoti ukaenda apa wotevegwa nebenzi riya richidaidai so but it's understandable still you can communicate nefoni handiti then kana wasetla handitika wasetla kana wazomudza uzongondiudza kuti ndazodza munin'ina kuti auye handiti so that tizive kuti waudza munin'ina in case pakazoitikawo chinoitika mangwana munin'ina I hope you're not taking offense handiti you know what your sister is going through she's going through a lot saka isusu panapa tatomupa advice kuti asamboudza munhu kwaenda iko zvino ambomira because hatisi kuziva zviri kuitika unoona futi nyaya dzake nemurume wake unodziziva anokara kana asvika kuita noise akudi handiti saka just give her time ime muchitaura ipafoni then she will invite you kumba kwake
kana asetla. Yeah, ipapo ndikupanza but ninu futhi andisi comfortable nekuenda ikoko. The reason why ndekuti like zvamataura zvekuti mukazona munhu asvika movha mayo zvazikanonzi ndini body ndinega ndintiska of which pane imwe incident yakamboitika yekuti like pane paida kuya munin'ina wangu vakamborwara vakaudza umwe muroora kuti ndivo vakazvitaura vega nyaya dzavo and she ended up kuti ndini ndafamba nenyaya iyona saka apa zvinonetsa kuti ndikaenda maybe vachavhaudza umwe. All right. No, I understand you. Let's take one step at a time. I understand you, but still you guys can talk per phone and it for now. Just asking one another. Murisei koko kwa muriwo murisei then zvinosongoita zvega. And it eventually kana mukazogaina trust towards one another zvinosongoita zvega. And it you can still meet even in town chako mchida mbowafunga mwana mai wako kwa pizza one day uda kuita ice cream. You can still call and meet and it Drukunyepa here. Saka ndoda kutenda hangu vasikana muramba muchifonderana mese namba dzaindi nadzo. I'll keep on checking on you guys kuti zviri kufamba sei zviri kuita sei. Iyo yagogo muningina ndione decision kuti uchazoita seiwo hazvo pamberi apo ndiwo uchazoona wega, but kuti zviri worth it here kuti urambe wakati kwati navo sisi vasinganyanyo kufara nazvo sisi vakomana mai kana kuti panofamba sei iwo uchazongona nofamba. Let's take it one step at a time. So at least chekutanga maregererana ndo chinhu chikuru changa chiripo anditika then mogena na trust yato yanga yabreakeka trust ka saka it will take time kuti muumbe trust ya mese muri tu antimaona. Saka take your time guys, as long as mabo then muchazotudza mega kuti iko zvinezvi I think ita abota ku trustana anditi mainin morara zvakanaka anditika please take care of your sister anditika musatendere mashoko anditika ndichange ndichikuchekai. Alright, muningina sharp right. My Stephen wo zvakare toda kutenda one kuya ngatitorei one step at a time tichienda zvakadaro anditika tichiona kuti zvinofamba sei. Saka matozotuta anditi tatuta tazowana hedu pamwe apa pari right kupai wanga usina kubhadhara here pemari yekutumigwa na Jonzo. Aiwa pamakanditumira mari ka handinokwanisa kuzoenda uko nenyaya yemvura kwanga kuchinaina nestop saka ndai ndisinokwanisa kuenda saka ndazongototakura zvinhu ndichitongoenda ka1 pamwe pachepapo pamwe pachepapo pandazowana hangu pari right. Okay, saka mune box renyu mega remagetsi patiri ingori mari yachona yese 1.6 yakangodari negesi. Okay. Saka zvikoro wodiwo tsvaga paholiday apo. Zvikoro tsvaga paholiday. Chikoro manje chiri kuitika apa SIS MELLY ka. Mishewo ari kuenda kuna baba vake. Mishewo ari kuenda kuna baba vake for the meantime ozodzoka form 1. Because already angatoregister kuchikoro uko. For kunyora grade 7. Saka achafunyora ari PR kuna baba. Ari kunonyorera kuZimbabwe ka. Kuchikoro. Ari kunonyorera kuZimbabwe saka apa akuda kutongoita kuti atsvagirwe munhu anomitisa ma-extra lessons achingodzidza ozononyorera kuZimbabwe grade 7 yake. Kozi chiri kuitika ka agreement yedu yatakaita kugroup kwekwe kuti baba wacho vane mari dzavanokwanisa kuisa havasi kuisa yese yakaperera. Vari kuti chi? Vakangoisa mari yeschool fees yakangokwanirana pasina kana transport kana chi. Anti mazvona. Saka ndikutoona kuti mwana wacho kana akaregera kuenda manje anenge adoenda kuZimbabwe kunonyora pachada mari dzetransport pachada chi mazvona. Ivo vakatadza kuita zvatakataurana paagreement yekutanga. Saka ndinoona kuti the best way akaenda kunonyora vakaburisa mari dzacho variwo and everything. Because last time baba vangu vanobhadhara $14 $10 yeregistration fee yailiwa. Vakashandisa $4 kuenda kuchikoro kwachona ikoko. Tava ndamusendera message neproof yachona yekuti mwana abhadharwa registration fee. Apa angoti okay nanhasi mari yaina kuenda. Mazvona.
pamwe ngasati pamwe zvinhu zvinanyatsomuitirawo zvakanaka. Saka ndoona kuti akaenda akanoita responsibility yachona mwana ari ikokoka zvitori nani ozodzoka akunonyora fomu anda akutsvaga nzvimbo kwakachipa kuti anenge achifamba netsoka zvitori nani. Saka ndiyo decision iringoripo kuti iye ari kungoita sei anongoenda onotsvagirwa munhu anomudzidzisa kozi kuno kundikatsvaga kuti ticha vachamuitira maextra lessons ndikati panoda mari yakati havaburitse mari yake. No, I think that if you see that it's okay, then it's fine. Usara nemudiki then muzoona kuti haufa apa next year. No, it's okay still. Alright, chega tikusiyo bikire vana vamumbo settler tozotaura. Alright, kana mapedza live yenyu ndoda kuzotaura nemi off air. Alright, no problem. Alright, ndikaba. Alright, sharp. Alright. Avandi my Steven papa yangu ane mningina wavo ndikuona sokuti forgiveness does not happen there and there, guys. Tingati hedu va actor vaita say but forgiveness does not happen ipapo, and it's a gradual process. So let's wait and see how the relationship is going to take, because so far munhu vakuziva kuti uyu sisi she has been going through a lot and she's very hello Hi, SIS MELLY. Dave Hi, SIS MELLY. mushe kanjani Mavhura here for viewers. watofona chitotaura. Alright. Ndanchida kutaura neboth sisters. Havachaona havo live taura. Hapana chinhu chinoparadza SIS MELLY sevanhu vekunzi. Saka vanofanira kubatana zvosinoteerera kuti uyu azonzwa zvakati uyu anzwa zvakati. And I've noticed kuti sisi havanzwisise age gap iri pakati pavo nemunin'ina wavo, and havadi kupa munin'ina wavo kuti ararame life yake ega. Vanoda kuva involved in everything, but she's forgetting kuti munhu wese got a life out of sisterhood. It doesn't mean kuti kana munin'ina aenda kunofara nemafriends ake she has to involve sister yake in everything. Pane pamwe pekuti zvimwe pamwe zvinenge zvichiitika ipapo havawirirane nazvo, age hazvipindirani. Vamwe anomwa madrinks or what, but sister yake she has to drop unhu hwekuva bhita nesister yake 1 2 chiramwa 3 kuteerera vana. I've noticed kuti anoda zvevanhu stereki ngasiyane nazvo. Vabata nesister yake, hapana chinhu chinokunda ukama nesister yako. I have a sister takabatana zvekuti anouya pakati pedu ndiye anosara ari pake ega, anosara ari kunze, nditoita kutona iriyo nyoka. Plus munin'ina wacho kumuti hake relationship nambuya, she has to drop the relationship because pamwe anenge akutowirirana mbuya pana zvimwe zvinenge zvakavanzika zvavanenge vachitaura, because angambosei sister yake mba achimhanyira kuna mbuya vavo, which means nambuya vavo vanoto obvious anotori netime anonyeya sister yake nambuya vavo. I think mbuya should be out of the picture. Zvamchosi mbuya should go. Hapana relationship inokunda iye nesister yake, because mbuya ava vachapedzisa vadana nemurume wake akazovhunduka. She has to drop it. Zvinoda kutaura. Okay. Right. Thank you very much. Vachaiona obvious. Vanozati vanhu vanototeedza mangwana acho vanenge vachitoteedza macomments achona live. Saka vachaiona. Thank you very much for the wise words coming from sister yake ngaingoita late pamwe ari kuti munin'ina wake pamwe sezvo paina mbuya anenge achitya kuti munin'ina wake anotaurisawo pamwe pane zvimwewo zvakavanzika. Sisi vadiki ava ari machuwa munin'ina wake kudarika mukoma wacho, but panyaya dzambuya apa she has to think about it. Hazvisi kubuda zvambuya ngazvisiwe, because ambuya vachapedzera arara nemurume wacho wake munin'ina uzodii uzoona kuipa kwambuya apa zvisi kupanosvika ikoko. Ndizvozvo. Right. Thank you, Mningina. Thank you very much coming from young generation. Thank you. All right. Wise words. Okay. Right. Chibuda kuvana vechidiki ava vama 2000 tine chinzwawo nokuti Mningina itinge itoriwo 2000, right? Do we have somebody anoda kutaura uchada kutaura panyaya yevana vaNingina vaviri ava? Tine mumwe hanzvadziwo iri kuda help zvakare panapa. We've got another hanzvadzi iri kuda help, so toda ngoti wangu tifambe nenyaya fast. Varipo here vamwe vanoda kufona nhamba dzekufona munodziziva kana varipo, please call in. Tibve tango chandoziva chekuti live vanotozongoifollowa chete, handimaona vachitongozoteerera nekuona. Varipo here vamwe vanoda kupawo mazano kuvana ava, advice kuvana ava.
right apasina right at least for now tombosiya zvakadaro. Forgiveness does not happen overnight guys. Forgiveness is a gradual process. Ngativapei time, let's give them time. At least ndangofarira wedhe kuti sorry rabuda pakati pavo vese vari because wedhi iroro havasi vanhu vese vanogona kuriburisa rinorema. Iwedhi rinorema kubuda kuvanhu vakawanda. Saka the fact yekuti vagona kuti sorry whether zvazongoitikawo mukati memwoyo kuti vari kungoda kufadzawo vanhu kana kuti aiwa time will tell. Anditika time will tell kuti sure sorry, it seems as if they are under my hidden issues aripo atisingazivi kuona kwandaita panenge pane my hidden issues atoripo ari deep asina udi kunge abuda pano anditika. And the CC is going through a lot even opanguva yatiri she's going through a lot. Avari kufona panhamba isiriyo manje. Hello, namba yamuri kufona isiriyo yema-calls but anyway mafona yenyu chingotaurai. Sorry, maswera SIS MELLY nemadiaries taswera isi maswera sei? Ini ndinoda kungotaurawo hangu kondipita mashoko mashomanani pane munin'ina nemukoma. Kutanga kune munin'ina ndaida kuti munin'ina dai waigona kupinda mutsoka bhutsu dzakapfeka sisi vako waona kuti bhutsu dzakapfeka sisi vako dziri kushinya sei, waitawo mwoyo unenge wemukadzi, wotorawo mwana wamai vako comfort womwana wamai vako. No matter munhu wese hapana anonzi ari 100% perfect. Kana sisi vakakutadzira zvavakakutadzira, you need to forgive him. Wopfeka bhutsu dzavakapfeka dzinoshinya. Ende dambudziko ravainaro sisi nezvakavawanawo zvikapinda mumba mako iwewe unozomira nani kana uchitadza kumira nemwana wamai vako. Ndo mashoko andinoda kutaura kune munin'ina. Munin'ina ngaazive kuti sisi ndisisi, vanoda wamai vako ndewamai vako. Mbuyavo havana muye akangouyawo mumusha anogona kutosiya paradza musha wese achienda. Ende ivo havatonyari kuratidza kuti havatonyari kana vachienda kuvazukuru. Ivo vachiona kuti murume wavo ndimai wevana ava vonorara nevakwasha. Mbuya vari kutadza. Ende ini ndiri seni zvangu handaifarira kuti ndingaite ushamwari kana kuti ndingashamwaridzana nambuya avo ndovatora seshamwari yangu. Ndichitonzwa kuti vane zvimwe zvinhu zvavari kuita. Ndaifanira kutsvagurudza nyaya ndiri kunze ndisingaswededze mbuya padhuze. Nekuti wamai vako ndewamai vako. Kozotiwo kuna sisi dai vadzora mwoyo vorega kuramwa votora munin'ina wavo. Munin'ina wona so mangwana zvandiwira izvi zvichazokuwirawo. Saka iwewe kuzvigona iwe uchisiyana naambuya. Handikuudze kuti siyana naambuya but iwewe ndouchasarudza kwaunoda kuendawo. Sisi ngavadzore mwoyo wavo. Of course izvozvi kuti munin'ina aende kwasisi achiri mutsoka dzaambuya ari kumba kwaambuya kako ndoshamwari yake. Saka hazvigoneke kuti munin'ina aende kumba kwasisi pachiri pedo. Ngaambogara kwaari kugara ikoko svika vapatsanura kana kuti iye munin'ina ndiye achatotama otera kuna sisi unogara pedo nhama yake. Nekuti ambuya ava havana kuuya mumusha kuzomira saambuya but vakauya mumusha umu kuzoparadza. Ndizvozvo vakauya kuzoparadza havana chavari kumbovaka. Dai vanga vari vana ambuya chaivo vanoti vanovaka vaimira nevana vese uyai pano mugare apo ndanzwa iwo wati zvakati wandiudza zvakati manje garai apo izvi hatisi kuzvida izvi ngatitange upenyu hunyowani. But havasi ambuya itori pambiri kutofamba ichitoparadza. Saka munin'ina ngaagare pasi afunge kana achida nezvaambuya ava mangwana paachazoita dambudziko achamira ari ega. Isusu semadhayaris isisi hatingasiye maStefani vachitambudzika. Chataonawo kana ndine sauti ndinogona kungovapawo sauti yachiyoyo vachiidawo. Kana ndine chiteji chehufu tinongovapawo. Nekuti pachimarawana tichaona hanzi ako chapita mawo chiri kwaiwe. Zvavawana maStefani zvichandowanawo inini remangwana. Saka ndinozodawo munhu anondipawo munyu. Anditika. Saka hatingavasiye vachitambura, tinototi titovabatsira chete. Nyangwe ndikatoona 50 rand ndikavapa iyoyo vanotenga muriwo nevana vose. Vanotenga zvekuisa muporridge wodya nevana zvotodarika. But amainini ngavagare pasi vafunge kuti kwavari kubva nekwavari kuenda vari kuenda dhipi. Nekuti mwana wamai vako nyangwe akatokudza kuti uri imbwa
unotongoti aiwa ndewamai vangu hapana pane chinoita kuti mupatsanure makabuda mudumbu rimwe chete mainini ngawagare pasi wafungo sisi woregedza kukuramwawo ungoswededza womuning'ina padhuze wotora womuning'ina womuona wose mwana wamai vavo wodzokera vachiri vana vadiki wogara pamwe chete ndozvandandinoda kungotaura chete muning'ina ngaaite mwoyo murefu kuti nometa sisi vake kana vaine chiramwa pane pamwe zvichokwadi pane pamwe pokuti uri munhu tinodadirwo ndinogona nge ndisinawo ndichishayawo but kana munengena achiwana ngaanditengerewo kana dress kana katondona ndikutofamba ndakashamba ndo zvinowanika mudzimba izvozvo kuti mumwe anenge asina mumwe achiwanawo mukoma ari kuda rudo rwekubva kune munengena ende nekuti munengena ive shamwari yake ndo zviri kuda mukoma anenge ari munhu asina shamwari anorejektwa nemunhu wese but ari kutotsvaga ushamwari nemuning'ina wake ende havafanira kurasana kunoku in a foreign country vanga vari kumusha vachirasana kumusha zvanga zviri nani aiwa zvakanaka kola maita basa. Thank you very much nemashoko mako kuti especially pakuti mbuya ava sizvo vari mbuya ngade vakatotora vana vakagarisa pasi noti kurumira vachifuridzira. aiwa mbuya vari kurumira vachifuridzira naivo sekuru vacho dzino sekuru vototi kwaigatauriranai shuwa nyaya yakadaro. Alright, thank you very much kola regaitindira marikona. Right, hello. Muri sei kola? Hello SIS MELLY. Yes, muri sei. Tiri pedu ndiri right. Ndangokomentawo zvishoma panyaya iyi yemasiblings anetsana. Inini maonero andaita SIS MELLY, even if we are siblings, relationships are cultivated. I cannot just automatically love you. Yes, you can. Rinenge riripo rudo because we are blood. But maonero andaita nyaya yemasiblings aya ungati akatanga way before. Pasati paita mahusbands, pasati paita mbuya, pasati paita chii. Ende munhu wandinoona anenge ane kadambudziko ndimukoma. Ane kamwe controlling kanenge kakatokwadza munin'ina from way vachiri vadiki. That's why ezvinezvi munin'ina she's just cold. Because vambozama kumportray munin'ina as if yakaita so. But kana munin'ina achitaura she's very calm. She's very peaceful. Andizoziya kuti angonzwawo palife. But she just sounds hurt and cold. And I feel kuti zvinhu zvakasotanga vari vadiki nekuda kwasisi kuita kamwe deputy parent kanozoitwa nevamwe ana mukoma vachitadza kupa vanin'ina respect. So then it becomes difficult kuti kana takura munhu ozokupa rudo and respect nekuti anzi takura it must be automatic. So ndiyo ingoro feedback yangu kuti even kana tiri masiblings but we all especially vanin'inawo tinodawo respect and love from anasisi vedu vice versa. It needs to be a two-way street, especially patinokura tabva kuva vana tava vanhu vakuru tese tinoda respect because zvikashaika izvozvo our relationship it will be difficult kuti tongonzi ndide nekuti ndiri mwana wamai wako. Yeah, that's all I had to say. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you for the wise words. Right. Nyaya ine makakatirana guys mwari kuti muning'ina is wrong makuti sisi is wrong. Saka ameno. Chandoziva kuti nambuya vachateerera life. Izvo zvinotoziva kuti mangwana muning'ina achavaudza kuti takaitwa kulife kwaSIS MELLY vachada kutoteerera mbuya kuti vanzwewo. Saka mbuyawo pamuchadzwawo life mongonzwawo pfungwa dzavamwe mongokonzidhawo mbuya kuti zvekutaurwawo nevamwe apa kuti hamusi kupinda here pakati pevana vanyamunhu zviri right here zvokuti ona nyamunhu atidza kuonana because imi mbuya ndimungade mutogadzirisa nyaya idzi sekuti muri mbuya mukadzi wasekuru but manje kana makumira ne-one side kunodai panotonetsa ipapo panonetsa. Kola hello. Hello Mary. Yes, muri sei? Tiribo. Nachida kungotiwo panyaya iyi yariti muning'ina uyu kuti tichimuregesa kutaura nambuya zvinogona kunetsa vanogona kusasiyana because patove nebhondi. Handiti saka ivo kungowirirana zvavo maybe through phone but nambuya nemutauriro waita muning'ina mbuya ndimboona kuti vanosiyana. Then munyaya yemaistafani yekuinisa mwana muona kuti mwana uyu akasenda mameseji
achituka mainini. What if akanozvita yeah, it's something that I tried kuvaonesa kuti okay, it's like right now muri kuti mwana ari right pazvese zvinenge zvichiitika nditi chimbomirai tione kwakanaka zoinda ukanodai apa ndo pachazobuda ansa manje zvikanobuda futi ikoko kuti ndo zviri kuitika then vachaonawo dzimai imwe foni yenyu because ipo vagara namainini handi pakatomboitika drama palast time atakavafonera paizvo toradza kuti mainini vanonga vasina vasingadi mwana uyu imagine vakuno ko ivo vakona here kungoti mwana anyorere kuno kunoredeswa here kuno handizivi papa hangu hazvinganesa handinyatsiziva ndichanzwa sezvivato chada kundiona after ningirikiri kwelife tichanzwa kuti chi but zvonetsa kana vaita decision hanti vanenge vaita decision yavo nemwana wavo saka zvozonetsa kuti sitinobvanyangura decision yavanenge vatoronga kudhara unotoyabona kuti vari kuenda through a lot mayava because mwana wavo kubva pai takambozama kuvapa maadvice garai nemwana but not maadvice chete even financially not maadvice chete even financially for her right now kuti vashifte kwavari kuti ndatutira nhasi uku mari yerenti yabva pano mari yerenti 1.6 yabva pano handitika yakabviswawo necertain brother awell wisher handitika akati okay I'll pay 3 months rent for her kuti vakwanise kumbira netsoka dzavo saka mari yetransport yekuti vatute kubva kwavanga vachigara tinokuti vachitiza eminde kure kwokuti murume yakwanise kuloketai so vatuta vainda kure ikoko kandi kwavainda kwacho koko mari yacho yekutakurisa futi motikari zvinhu zvavo yatakura nekuti vaida kutengesa zvinhu karimemba paya tikati musatengese zvinhu achindozvitakura nei mari yacho yabva pano padiaries yekuti vatakure zvinhu zvavo vainde nezvinhu zvavo zvakakwana vasatengese firiji vaida kutengesa paya ndichiti musatengese firiji munozoinida for chikafu zvinhu hazvirema hazvirambi zvakadaro zvichanaka zvinhu zvacho zvemufiriji yatakura zvaenda imari yabva pano padiaries handichimaona so murume ari kubhadhara mari yeschool fees so ivo chapa chavo chete for now ichikafu chete waona it's only food of which vanoenda kubasa mazuva vanoendewayo vanopiwawo mari vanoti chikafu chavo chinokwana handimaona since rendi vasina kubhadhara mota havana kubhadhara so zvichanaka hazvo wamboshinga nemwana wasvika grade 7 imagine uzonzwa kuti mwana musikana maybe arisiwa ashayiwa ke nekunoramwira mwana kuna mainini vari kuenda a lot but she have to take care yemwana please chimbozama kutaura nawo handizivi hazviiti kuti tirambe tichitaura navo takavapa advice kudhara but kana vakaichinja samai vemwana tinazva tokwanisa tirambe tichiita karimemba asi mwana wedu ivo ndo vane full say pamwana wavo ipapo sure thank you sis Mary alright thanks Kola alright shak right tichine umwe here tine imwe nyaya tine umwe brother varikuda kuya nenyaya yavo panapa iyi iri kuda kuya apa inotoda kuti mese mundibatsire guys tibatsirane pane munhu achada kuzoitwa reach out kwaari inoda kuti tese tibatsirane kuita reach out kwavari kuda kuti iende brother ava nyaya yavo handitika so nai madna anoitwa sei madna naimi vamugaba vanotibhadharisei pane munhu ada toda kuita zvemadna pane imwe show yatoda kuita yemadna vanotibhadharisa here kuti vanhu vedu vaende kumadna uko kana kuti vanongoendavo free of charge toda kuti tizofonera mugabe tiwe but iye zvinoizva think vanenge vavata tiwe kuti vanhu vedu vanobhadhara here kuenda kumadna kana kuti vanongoenda havo kumadna free of charge hanzi ndina fona good one wapa good advice hanzi vanobhadharisa kuva vanobuda pamatv papa vachibuda pamatv vanenge vakabhadharai kana vachibuda pashow iyi hafu hanzi kana vachibuda pashow iyi hafu kola yelo right guys toda kuti titaure tigai tiunze nyaya iyi manze nyaya idzi handingadzisanganisika guys kuitira vaya vanoda kuzouyawo vachiteerera nyaya idzi hatingadzisanganisi vana idzi nyaya idzi because panenge pachida kuti vanhu vanenzokuita vaya varisipo nda kuzoona vaidzikabatana vanoita confusion saka guys don't go anywhere handitika don't go anywhere ndongokata nekudzoka handiti ndongokata nekudzoka hanzi nhasi makasvikira ngibhenzi naijo gurikuiti ndakana tiri tsvuku naijo asi nondionera mugirazi here naye wegurikuiti
unondiramugirani ndiri muchekuini nigel. Alright guys, musaenda kure, regai ndingodropa ndobva ndangodzoka handitika, so that continue nenyaya yedu. Musaenda, don't go anyway.